Vaimhuri yeZimbabwe kune vari kutiona zuva ranhasi. Nhasi tauya nenyaya yakanaka. As you can see paside pangu ndine munhu muenzi wandasangana naye ndikati aiwa madzibaba Norest chimbomirai timbokurukura timbonzwa kuti zvakamira sei because ndakanzwa kuti kune nyaya yekuenda kuMozambique. Anyway, regai ndisatore mukana wekunyanya kuvatorera mashoko ekutaura vatiudze kuti zvakamira sei kuMozambique, muri kumbofambira nyaya dzei uye nyaya dzenyuchi, nyaya dzemakudo, nyaya dzerukavo dziri kungotaurwa. Chimbotipai ruzere. Ndoti makadi mhuri yeZimbabwe mose stand madzibaba Norest shamu yemuroyi 21 horsepower shamu yemuroyi ini magawe kwandiri mwezeri mona kune muroyi mukuru wevaroyi right ndiri kuda kuMozambique tete. Yes, wandikuona kuMozambique vazukuru vaiuya vachichema kuti chimbosvika kwedu vari kuwanda vachiwandira kuuya kuHarare. okay, chimbosvika kuno ndisaka mawanda wandataka kusimuka ndakuenda kuMozambique. Ndichange ndiri Mozambique nguva yakareba. Ndichange ndiri Mozambique nguva yakareba zvoti pamwe chamboti donzei ndiri kuMozambique. Zvoti vakuchema kuti ari mbavha dzanetsa, varoyi vanetsa. Ndakati all right. Rege ndiuye. Timbogara pasi nenzvimbo yeMozambique momo timboona kuti zvinombofambiswa sechi chinoitika ndosiyawo ndawaitawo pandokwanisa here kuti ndivabatsire kumatambudziko emudzimba nekuroyiwaya atikuuya. all right. Mufaro wangu kunzwa kuti madzibaba maybe rega nditaure nechirungu ndichiti madominator to the extent yekuti maakusvika kunana Mozambique kunze kwenyika, even mumasocial media kwese tiri kungodziva kuti madzibaba Norest shamu yemuroyi. Mungada kunatsa kubuditsira ungava mhuri yeZimbabwe kuti vanatsa kuona kuti munobata sei mumatare enyu, zvakamira sei kuti abirwa anodzoserwa zvinhu zvake, vane mamarriages avo ari kumira zvakanaka. Ipapo natsai kuti tsanangurira tinzwe kuti muri kunobata ripi basa. Kana ingava isusu vari kusara muZimbabwe tinokutsvagai tichiziva kuti tiri kutsvaga tichibatsirwa kusvika pano. Right, inini ndine mushongani nawo. Ndimhando yemunamato mushonga ndinayo futi. Okay. Munhu ari kutaura kuti mudzimai wake ari kuti achipfambi. Inini wandinawo inini izvozvi ndokuti tomboti chihure chacho ndinoweruware kuti zvichooneke hatosangane nemumwe murume. Ndowekutanga. Wechipiri ndewekuti mbavha yeutaumira dzembavha kuti ndabirwa mumba, ndabirwa mota, ndabirwa chii ndozvino kwamadzibaba Norest kuti ndinorecover. Ndinoti madzibaba Norest ndipe nyuchi nditumire munhu. Ndinewo kutoti munhu haachopinde kuuya kuzoba, kutogara wakachidzivirira. Vayo vakabirwa vaya kudhara vasi kuziva kuti zvofamba sei, ndipo patoshandisa nyuchi takutumira nyuchi. Kumarecover tatuma vakomana. Vakomana vangu varotoa kuti vakomana ndichiende kubasa. Vagona kunorecover. Okay. Pane pamasirira parukavo ndakambonzwa nyaya idzodzo. Ndine mavideos enyu andati sanganei neakawo akati wandei ipapo. Pakamira sei, pabatei futi? Panyaya yerukavo ndine rukavo rwekuti munhu akarara nemudzimai wako anonamira. All right. Kudhara vanhu vakadzi vakuziva zvekuti wakasirwa banga wakarivhara wazviloka. Vakadzi vangwara izvo ndane imwe mishonga yerukavo yandinayo kuti ndinewehoyo, ndineweruware wekuti mudzimai hachioni, ndinewenyoka kuti munhu adangora nemudzimai wako nyekedza musango pamubhedha anoona nyoka. Ndine nyaya dzakawanda nenyoka yakanyorodzeka karoyi yemunhu ada unorara nemukadzi wake wemunhu pamubhedha paparazi akaona nyoka yakaungana inenge rimenyu. Nyoka inenge si nyoka diki kuti mega mada kuiuraya muchiona kuti nyoka haiurayiki. Zvangamuda kuita muchaita hapasisina. Icho mhuri yeZimbabwe munenge muri kuzvinzwira hanzi zvoni zvese zvamunoda madzibaba Norest munavo mavo vanazvo. Saka chititsanangurirai mafambiro amuri kunoita kuMozambique. Mazuva amuri kuenda matsanangura kuti mune mazuva akati kuti muriko. Muchange muchisvika rini kuitira kuti vazukuru vakakumirira ikoko vazive kuti tichatanga kutsvaga madzibaba Norest musi wakati? Kubva 10 May mangwana. 10 May mangwana, yes. Kusvika musi 28 May ndiri Mozambique muchimoyo. Manika ndiri Manika. Muchimoyo ndichapinda asi Manika ndiri Manika ndomanenge ndiri. Okay. Muri kuzvinzwira Mozambique maitirwa nyasha, manzwirwa nyasha sekutaura kuri kutaura madzibaba Norest vachange varimo mumanika kubva musi
10 May kusvika musi wa28. So kuratidza kuti mwedzi wese vane vari kuda mabookings vanokubatai, vachakubatai panhamba dzatichaisa ipapapa, munovabata monzwa kuti munoita maarrangement akaita sei. But vari kuda kunzwisisa zvakawanda, ndinokurudzira kuti vabatei, tsvagai matestimony, because matestimony ndiri kuaona nyaya dzedzimba idzi dzanyakuparara ndiri kudzora. Uyaya kuti ati aendwa naye hakuna murume anoti randa adzoke kumba kwemhuri yake, asi nyaya yekuti mudzimai pamwe zvauri kuita zvinoti baba vabude panze, kati baba mune zvamuri kuita mai vabude panze. Izvozvo ndiri pato kudzoredza sakwani kuti vagare mune zvakanaka sematangiro angaita sei avakangoita zvekuti munoreva kuti murume wake akaenda namarwei atoenda zvamuchose zvekuratidza kuti imba hapasina, vatakura zvinhu zvavo. Murume anozongotakura kabhegi wodzoka kwavakambotanga sei? Vakambotanga vasikawirirana vasikazivana, vasikazivana kubva kwazivana vakawirana kusvika vagarisana zvakangofanira izvo anoenda kachidzoka. Kushanya kwaita kushanya. Ava mai kana wauya kuno baba kana wauya kuno achida mudzimai auye irimoti one day yangu inino ndoziva kuti ndozvishandisa ndoita sei munhu achidzoka. Muri kuzvinzwira. Ngatidzokere futi pakubirwa, because vanhu tiri kuita machallenges ekubirwa ende nyaya dzekubirwa dziri kuwanda. Ipapo natsai kutsanangura mutsindidze kuti makudo, nyuchi nekusatobirwa zvachose zvinhu zvenyu zvinoda nguva yakadii tomboti munhu aita asangana nemi awanana nemi maita maybe matare manzwanana kuti zvinhu munhu abirwa. What's the procedure? Time yakareba sei yekuti munhu achitanga kuona kuti zvishuwa madzibaba anoresti vapindira munyaya dzangu? Nyaya iripo ndeyekuti mishonga yangu ine paprocess yangu ikosi yemushonga ndiona kupa zvinhu zvekuti izvo zveeastern izvozvizvi zvinoona padambudziko mangwana but zvaita zvangu nini pa7 days pakugadzisa nyaya dzangu pa7 days inapedza dini. Okay. Ukaona kusere ku7 days aramba kati muroyi wako pa7 days aramba kufa kunyemba chero kuti ndiye chibokavanaka ndikamukata chibhaka achavhika obodona. So I think inyaya yakanaka varoyi gore rino. I'm very sorry. Ndokuya kutotendeuka kana kuti mototanga vakubraibai kwai munobvuma here kubraibwa nevaroyi kana iwana waziva kuti Mozambique ka ndokunobva mishonga yehuroyi. Vanhu vanoda kunorumba kuMozambique indikuenda kuvaroyi wacho kunobva mishonga yacho inonzi ninga kana unorumba kuMozambique ninga kana kunodaiso kuMozambique. Ini ndikuwa ndiri kuenda ikoko ndawachiti gainini wacho inini 21 horsepower shamu yemuroyi aiwa ane nzeve azvinzwira vazvionera madzibaba anoresti nhamba dzavo tora ipapa mukurukure navo munzwisise kuti zvakamira sei. Mozambique vachange variko but hazvireva kuti vari kuMozambique vari kuZambia, Marondera, Mheno, Harare, kupi vabatei nekuti vanobatika muite maappointments ma1-on-1 navo munzwisise kuti mungabatsirwa sei mumatambudziko amuri kusangana nawo.